taiteni Minister Tukofu Baba Isabel para chinango chiri kushoka nenga moto chamukafuna kuti chifike ku family ya dziko la Zimbabwe. Icho kwa dimbo ya Zimbabwe ndaboda kuchisa pasi mukoma kebindi kana kuti aziti kana nda kubatsirwa chikonzero pane zvimwe zvinhu zvinosvibisa nyika asi zvinoti vanhu vagare pasi vawirirane mushure mekuti nyika inozvairi munoona sekuti president kwavari avakwanise kuti pese pese vaone but vakabva vaisa makurukota maziso of course ziso rangu vanoona masabhuku ma-MP ma-councillors ma-chief maziso iso kwadi anokiswa nemutungamiriri wenyika kuti andingakufambika ndichikutenderei kwese makuriro akaita nyika nemawandiro akaita vana vavo azviite ndine nyaya mhuri yeZimbabwe inoda kuti ibatsirwe nyaya iyi iri kunzvimbo yekuchimani-mani kwa Chief Mutambara sabhuku kuretu kana ndichitaura nyaya ndinzwisisei nyaya iri kuchimani-mani Chief Mutambara sabhuku kuretu nzvimbo ine murume akarora mukadzi wake achibvagara semhuri kune muroora akafira mumba akafira mumba mushure mekungorwarawo kana kuti pane zvaitika zvatisina kutsoka zvakadzikarara but yatiri kudzingirira ndo nyaya yavo nekuti rufu mutongo waMwari ichokwadi muroora afira mumba vanhu vakaudza mapurisa vakauya vakatora mutumbi ukaendeswa kumochwari vaendesa mutumbi kumochwari ava vachibva vakaenda shoko kuhama dzemukadzi dzinobva munzvimbo yekuhwedza apo rufu ruri kupi kuchimani-mani kufa kumusha kwakaberekwa mukadzi uyu hwedza chigondo madzibaba simba ndirika kuchahwa aiwa chawa abve kuhwedza anobva kwachihota but kuchigondo ni kwa mdhara wangu kwa dhire kwa dhire ndirika right zvadaro mhuri yeZimbabwe vakaendesa mutumbi mapurisa kumochwari right mutumbi waendeswa kumochwari vakawirira mune zvakana vaskanzi azve postmortem munhu ngaite sei ngavigwe mutumbi uchibva wadzorwa pamba mutumbi wakadzoka pamba musi wa 21 Zimbabwe mwedzi 21 February mutumbi wadzoka pamba guva ndobva racherwa kofini ichibva yatengwa iyi gadzirire kuti muroora aitise mutumbi uite sei uchengetwe vari pakati pekuda kumira nautsengeta mapurisa paka vabva vapindira mapurisa basa ravo kutsvaga zviri kuitika yes ndo basa ravo vakomana vemakepi vakomana vemabhandi havagare pasi chikonzero ndikubasa kwavakaendarwa azviitika gara ipapo gara ipapo kuti sikochatitika zvikanzusavika mutumbi yes zvadaro chakaitika ndechekuti mutumbi wakabva watakurwa kuseka namorigari yatitara nerufu mukoma kepi ndobva watakurwa mutumbi ane wake anotofa naye anotonoona naye idzai mhuri yeZimbabwe mutumbi wakabva mapurisa vakasvika pamariro vachiti kudini vachiti tine nyaya tiri kunzwa kuti rufu rwemunhu anogona kunge akapondwa saka takutora munhu utumbi uyu unofanira kuendera kumochwari unoitwa postmortem ndizvozvo anditika ndobva wadzokera nemutumbi pambapa guva ranga racherwa pambapa kofini ndobva rasiva riripo ko mutumbi wangu siri mukofini here papa mapurisa vakatakura neravo rakanga ratengwa rerekasara pamba zvadaro mhuri yeZimbabwe ndobva panoitwa postmortem ndichitaura nehama dzekwakarorwa murume uya mukadzi uyu akafa dzinoti idzo postmortem inobudisa result yekuti mufi panga paine BP 1 2 akadefaulta mapiritsi pane mapiritsi aimwa akagumire parodi asina kuzopedzisa kumwa ndo zvabuda kupi kupostmortem hama dzemukadzi vane zvavakatotaura kuti da kuripwa yenyaya yemombe ndokubva vapiwa vachibva varipwa kudaro vachibva kupostmortem hama dzemukadzi ndokubva dzatora mutumbi akadzi kanaka kuhwedza kuya kwakacherwa guva kuya kune kofini ndobva zvasara zvakadaro kutaura kuti kwatiri kuita mutumbi wakatovigwa kuhwedza kofini neguva zvakashama zviri kwa Chief Mutambara kuchimani-mani ava vakanyarara vari kufonera vana tezvara toita seiko mutumbi wafana kuvigwa ende kuno kuguva murizoti rakacherwa toita sei vanotezvara uchiedza kuti
zvedu isusu nemwana wedu takatoviga takapedzeswa tisiizvo nyiko toita sei vanatezvara sei vakazotora mutumbi vachienda nawo kupi kuhwedza anditi mwana anga akaroorwa iroyo aifanira kuvigwa kuchimani saka ipapo manje avo vari kuti tingogere izvo zvine guva rakashama tigere nekofini takatarisa riri mumba macho zvakare memukadzi uyu hamuna kutsvairwa chivano chinoti varipo hama dzinofanira sei kutsvaira vari kuti zimbabwe tibatsireiwo toita sei guva kubva musi wa 21 rakashamira nyika kofini kubva musi iwowo ringori mumba vanatezvara tikataura navo vanoti zvedu takapedza kuvakuru venharaunda vari kuti kudini ipapo ngoma kp vakangonyararawo vaiva nenyaya idzodzo vakuwasha vakaenda here kuna sabhuku vakaenda here kuna mambo vakati ndo mamiriro akaita nyaya kwandisiri kuziva ndi kuna sabhuku namambo but sabhuku nomvillage makeka ari tozviziva sabhuku izvo kuti kune gore rakashama but akanyararawo ayuka but sabhuku anofanira mutungamiriko anofanira kutora nyaya anofanira kupiwa nyaya but oneka mukoma kp kubva musi wa 21 nanhasi nyaya iri muvillage make dai yeuraya vanhu dai village yakapera but iwo vakuwasha vanodi kuenda kwasabhuku ndo patisingazivi kuti vakamirirei vanodi kuenda kwamambo kuti baba tauya nenyaya yedu takashayikirwa munozviziva vanga vaendesa here mhere kwasabhuku nekwamambo obviously kana mafiwa muvillage mhere dzinoenda right hakuna munhu anochemwa munzvimbo pasina kuendeswa chii pasina kuendeswa mhere okay takafirwa munozviziva asi mutumbi wakazotorwa pachifungidzwa pane chikiribiri chakaitika pamufi vakaenda kupostmortem asi vanatezvara vakazotora mutumbi vakaenda nawo kupi kuhwedza isu tanga tachera guva tanga tatenga kofini ende pakatengwa guva pacherwa guva nekofini vana baba vacho vatoripo vese vakamirira kuti takuita sei takuviga polisi chibva yasvikira munhu wese aripo vekumukadzi nevekumurume ko wai vachizobva kupostmortem vakakuoneka kupi kuhwedza mukuwasha akaendere pakaradzikwa mudzimai wake ana anga nemhuri yakakura sei fonga ngani vana 2 okay regai tizonzwa vadiwa vateerere kuti vanoti kudini kubudikidza neichi chehwedza batanidzire chimani-mani timbopinda muchitoro timbotengesa tiri kubwerera tsopanopa